Ameno tumkona bombshell pari kubuda achitaura achiti mutungamiriri wenyika yeZimbabwe Ramasvoda Mnangagwa vanoziva kwaari kuzama kuti kudii. Panguva yenda tinoonekwa kunzi mapurisa they are in a wing kutsvaka bombshell. Sanapita mashuka mudanyorwa panapa nemukomana bombshell. Don't subscribe or like or turn the bell icon. Panapa we are having a script yemashuka akataura muma address. Panapa pamuda panyorwa pachinzi I'm your comrade blessed Geza. I'm alive. I'm very safe and in good health. Mnangagwa knows where I am. It's him who he is afraid of approaching me. I'm here among the people. I'm being protected by people because I do the wishes of the people. My wife was harassed, but as the wife of a soldier, she can handle. Well, fellow Zimbabweans, despite war veterans and other war veterans are raising alarm, all our politics and the economy are characterized by corruption. We've realized that Mnangagwa and his cronies are unapologetic. They continue to plunder the country while the majority of Zimbabweans wallow in absolute poverty. Last month, Comrade Julius Mawarire self was on television exposing the POSB. But last week, his girlfriend Virginia Mabiza, we have nothing that is happening in the POSB saga. We are worried by the arrest of journalist President Mhlanga. We see it is an attempt to silence democratic voices. We order the unconditional and immediate release of Mhlanga. Arrest of journalists violate the values of the liberation struggle. Doma Shoko, and then now in a brief, arikaitagwa na bombshell. Panapa tiona aitaura mashoko ake evakomana vakasungwa vana Mhlanga as a way to silence my voices ari kuenda against the regime. Panapa chashamisa vanhu chekuti panapa in his introduction anomenshena mashoko kuti mutungamiriri wenyika anoziva kuti bombshell aripi. Imbudza mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Panapa achibuda taura mashoko achiti aiwa these guys they really fear him. Asi bombshell anotina panchandotya just because I execute the will of the people. Zvinoda vanhu ndo zvandinoita. The liberation war takangozviita tikafaitirira nyika, and now how come am I going to disappoint? Mashoko ari kuda panapa akabatwa naGeza. Mashoko ari kuda panapa akabatwa naGeza. Imbudza mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi.